vanhu vane makambani emabhazi anotakura vanhu from nana Cape Town kuenda kuZimbabwe amunekanga utsinye kaminako. Honestly, anchanemi mazita because I don't want problems. I've got a friend of mine arikubva kuBellevue, like right now. This is about 12 midday right now as I'm doing this video. Friend yangu izvezvi aritopinda Mumbai izvezvi. Atonifona kuti ndatodzoka kuBellevue chiya aribva nosiya passport arikutumira nebhazi. Imagine kuti bhazi riri kuita mari izvezvi kuenda kuZimbabwe. Bhazi rakakwidzwa price ma 3,003.5 izvezvi kubva kuCape Town kuenda kuZimbabwe. In a situation like this where these people, I think kuti vanofanira kunge vatoripo nemoyo wekusympathize nevanhu kuti since situation yakadai, let's try to make things easier for vana veZimbabwe vari kutizira kumba. Vakushandisa that as an advantage yekukwidza maprices emabhazi kusvika 3,500. Vari kutoona sekuti is their December period yavanoita price surges avanoita nekuda kwekuti vanoda kugadzira mari vanhu vachienda kumaholiday. People are not going for holidays. People are desperate. Imi muri kunyusa maprice kuti munhu akwire 3,500 from Cape Town to Harare, from 1,800 and 2,000 rand that you normally charge. You are surging the price to 3.5. Zvinekanga utsinyika zvinako. Vanhu vane mabhazi makampani anotakura vanhu kuenda kuZimbabwe. This is unfair. Vanhu vari pama1. Zimbabwe consulate yakazara. I drove past there. Vanhu vari kunaiwa, vanhu vakagara kwa vanhu kana mari yekutakura. Vakamirira kusupportwa nehurumende kuti vaende kumusha. Kunevo vari kukwanisa kutenga matickets wacho kuti vazviendere wega. Vari kukwidzirwa mabhazi price. That's so unfair. Honestly, this is unfair. Maoni rangu, it's my own opinion. Maybe it's nice for you and good for you to do business in such a way. But honestly, for me, I feel like you are being unfair. This is not a December holiday where people are going home for luxury. Awasi kuendera kuti vari kunakirwa. People are desperate. People are running away. In murukukwidza maprice. Muda kuti vanhu vaite sei? I think this is the reason why people are piling kunana consulate, Zimbabwean consulate, kuti vaona maprice vamwe vacho havatomakwanisi kuti vakwire bhazi renyu. This is so unfair, guys. Vane mabhazi, dzorai moyo wenyu. Ini ndarwadziwa ndezvizvezvi. This is so unfair.